Greetings, guys, and welcome again to Zimzan's TV. This is the best TV giving you updates online wherever you are, guys, in the comfort of your homes and your workplaces, wherever you are in the world. This is the best YouTube channel to follow, guys, whereby we give you updates concerning celebrities, socialites, everyone who's in the public arena. So today we are back again with another interesting and shocking issue of Poptain. Jalil Matanga, this guy, a musician from Zimbabwe, a songwriter who's based in Atlanta, Georgia, in the States of America. Earlier this year, mkomana uyu aibuda ta videos atanga arikupenga. Watch this guy is crazy, he's running amok. Some they say tandabotso achituka artists akasiyana aifomora zvakaipa zvinoitwa industry nevazhinji, musicians, bloggers, vanhu vakasiyana vari muindustry entertainment sector. Akawana mabacklash kubva kuvanhu vakawanda cause akafumura zvanga zvakawantika zvinoitika muindustry zvisingazikanwi nevazhinji. Seartist akazvifumura zvose kubva kuutsi nemaartist mahombe zvese akazvifumura Poptain. But hazvina kupera mushe, mukomana adzoka zvekare achikumbira rubatsiro. Mukomana achiti, guys, ndibatsirewo neGoFund, guys, isai kana $1 panhamba dzangu idzo mundibatsirewo ndifande projects angu. Seems like mukomana uyu kuAmerica kwari zvinhu zvakati omei mbichana cause seems like mukomana he can't even fund these projects. Asi nguva yese kumashure eZimbabwe, guys, this guy aibudisa music achita videos and stuff, but no one knows the struggles these artists go through behind the scenes. Artists, guys, I can see that they are struggling behind the closed doors, but sevanhu vane mbiri havangazongouye vachema public here and there. But Poptain aita maguts ekubuda pachena achiti, guys, ndibatsirewo, as you can see pa screen up. Tell me, guys, what you think about this issue. Kuti Twitter say, guys, nevanhu vakadai so, is it problem ya Poptain here kana kuti economy yenyika? Asi zvekare azoposta chizvone, inini handinganamate vanhu, inini handinamate vanhu vakasikwa naMwari. Abva akanda picture iro achinamata chivhayo. Akati, no, inini I don't beg or pray or idolize these rich mbingas. Inini I worship God. Asi ndakumbirawo rubatsiro mhuri yeZimbabwe, ndibatsiro any amount yamunayo, guys, pakaipa. So, guys, tell me what you're thinking, guys. Muti wodi mafans aWinky D kuti Poptain akatuka Winky D saka kuti ndabotswa. Do you think that's true? I don't think so. Munhu aya pachena da help. We can see my fellow artists like Rwemari vabatsirawo vachisawo mari, vana Kido Bang, the female lady, vabatsirawo, neri momo shinje Zimbabwe iri kubatsirawo mukomana Jamila Matanga. So, guys, batsirai mukomana uyu, guys. Mukasanga nepost yake mukomana uyu, batsirai. Munduudza kuti muri kufungei, guys, nezvirikuitika izvo. Mukomana mukufunga chii? Mukomana apa nguva yaita zvazvokupenga vanhu vaiti kuti mukomana ari kutsvaga attention and stuff. Izvo mayazi mukomana aida help. Mukomana seems like mukomana akatori depressed nguva iyoyo. So, guys, if you are new to this channel, please subscribe below and share and turn on the bell that pano tukana chinyowanika unongo chireceiver. So ndichakusiyai muchiverenga nyaya idzo. See you next time.